Kwashanu dadisa. Munombotana niko chimbotaura ineni. Kana ndirimo muno mune midoti nyatinya foni kana ndabuda muno mamuchada. Muisa pazi muno chimbotaura nani? Ndakunda kuona music. Dzikuitika dzehondedzi. Mari ndarongedza. Asi yakawandisa ingambote mari yekofi. Kofi yenyamunonwa inoita $13. The rest, because $500 minus 13. Unosara mari chimboka kurete. Aiyo. Mari yangu yakakurita kubatisa mari yangu wakuda kutondirongira pamari yangu. Aiwa, imimi mati muchaigira mari yekofi kama ati muri kuda kofi. Kofi $13. Aiyo, mira. Inini kukupa mari yangu ndakupa kuti undichengetere mari yangu. Handisi ina namboti zibhegi rako roverine handambobvira ndabvunza kuti munei munichi munhu ane zvinhu zvake iyo mari yako ndozoti unayo yangu ndo yauda kukalkulatera manje. Handini unotobaziva kuyanisa mari zvisina musoro here saka ndichinje masofa. Aiwa, kuchinje masofa nemari yangu. Uchinje masofa nemari yangu. This is my money. Haisi budget rekutanzi pada kuzotengwa chii. Ini ndichazoti ndichada kuishandisei. Handikunzwa. Ndichazoti ndichada kuishandisei. Mombe kumusha kuzoda mushonga. Handisi kuti hakuna kana $1 kuenda kumusha matemai. Hakuna kana $1 kuenda kumusha. Makabva kunosendera mukoma wenyu mari apa here muchiti ndeye mombe. Makati mombe dziri kurwara uku. Makasenda mari makandinyepera kuti muda kuita zvine musoro zvino muchida kutumira mari namukoma wenyu. Saka mari iyi haisitoenda kumusha zvino makada kutodatira kutonetsa mari yacho ndikupei makada kudaro. Zvachindipo mari yacho ndinotenga kofi pamashopsi. Aiwa, kamutenge mapedza zvikofi irimo inotopedza weitsvondo rino. Aiwa, ndongogara ndatenga ikapira. Tombochinja mari yakapatana. Ndinobva ndakashiudza masahwira angu kuti mukwasha anga auya pamba. Aiwa, ini ndichapiwa mari yangu kumukantu. Ndikupiwa $50 nhasi. Ndokupa iyoyo ndoinenge yakachinjika munotenga neiyoyo. Nokuti ndikakupai $100 yakabatana nditozoti munobveka musina kana $1. Ndipe iyoyo yakadaro. Ini ndakwenda ndichiudza masahwira angu kuti mukwasha anga auya kurora pesho uya. Saka munongovaudza ndichitenga kaka Jacobs yangu. Kana mutenga ne 50. Ko 50 yakaipesha. Aiwa, ndotobuda izvezvi. Ndotonaudza kuti mukwasha anga auya uno nyuzi dzichiri kupisa. Zvatotanga mwana. Unozoziva sei? Vanoziva nemuromo. Kana kuti mungwana pasha mukwasha wenyu mudzi masawiro wenyu kugara apa mukwasha wenyu arapa vaona nemaziso avo kuti mukwasha ausha. Kuti kuda kuvaratidza masimba nemari. Game off. Game off. Akamai ndokumbofuka kumbomuda. Saka game pese rongopere ndakadyiwa 2-1 chete. Musidyiwa papi. Mana ndikupere kudyiwa papi. Aiwa, ndaneta zvokudyiwa ndakasvinura kunge matemba ndaneta bodo. Nasi munogara kuchikeni. Aiwa, handidyi mafast foods unoziva don't eat. Saka muchaita sei? Muchini ndikwandikunoti. Aiwa, unonotenga ndozona zvekutama ndinotenga mazondo pamashopa. Ndinotenga mazondo pamashopa. Ndongera mari yangu ndisibudisa bhajeti mari yangu. Muchandona ndahodha nemari iyoyo muchewa mambavhu tokutaurira. Kamutoto basa rekupedza mari kana muchimwa mabhiyazi nemasahwira enyu kumashopu muchinyepa panapa kuti hamwewo muchimwawo. Mugadzirire saizi. Mari ndinotese, mukwasha ndinotesa. Ndinopedzisa kuedza hembe dzangu zvanga. Umbojike. Goma it doesn't Sina mtakura mkwada biyo na leo. Ayi mtakura yana munza noziya. Zvakatirera muchatakazviwanza izvi. But zvinonaka kazvifini izvi. Wa? Papa kutongosiya mukana ungoitu kuzvidya bana kutarisa. Madero masaladi. Hayi bana, asinoita masaladi bada. Wa? Uzazirizo. Ndasvika kausipo ndatoenda zorwara kuti. But I'm very happy to that. You're very happy. Please. Me? Ndaenda. Kora munzi. Ngasikana zvazo tuisha toramba kuuya ndadomti mwana wangu handi yakataiwa. Andiuye kuda ndahari ndendeka ndona bereka wangu. They were happy to see me. Iwe mchai. Ndabako. Tenga to ndega.
ndoda kuperekedzwa chiko handi kumba kwedu mwana mukomana wamai nababa handichinyarei ndatosvika kuya ndatoendesa kagurusa kangu mudhara nanhu vapolisha netumarimari kekofi yavo kapuchino amene yavanoda kunwa iyai hanzi inonzi chii amene vane kofi yavo yavanoda ndava ndavasota zvangu zvese bhom so they were happy they asked to go pesha sei nada pesha ari go ndamusiya hangu amboita sei achingowaisa but they are all ndava ndatambira nehospitality yekutoti ndega ndakanyatsondi I made the right decision kuroora because vanaticha vamangwana vadzofandisa chakandiratidza kuti ini ndamwana ukoko handiyo ndakakuudza peshe chikombera ndimonyamonya zvimagodi zvaro ndimunya izvi handisi ndoda kuzoenda nekupi neukoko ko zvaizoita here kutadza kubvisa tiri kumba kwatezva ndanguva rero zvinoda here ndakazoona mudhara rangu ndaiza andimuka vangoti hazvo vaona ndoona kuramba vanditesa ndati chii ndakazogaya papa yoti yo ndakazonzwa mudhara kuti aiwa hamukwashakopasikuropika yeti ndakanyara asi mara ndazozviratidza vanza vasikuka vopika yeti ndava ndangopika itangu yapaya but those besides that azvimuzibhu ndingazovaudza kuti handipeshi wenyu haindi goda kwe so yeah ana mama ari kuda ndimboudza momsi kubva zvandabva iko kwandakaona nangosvika vasiposi ungoenda kuwewa ngorochi munomukadzi anorowa maronzi wakadaiso nevhendere uzvitsiure ngakutsura ndichinime ndotaurisa wati mama ari kundivatsanangurira mafambiro andaita isikakuda kuudza mama ndoda ndivaudze ndazodai she will be proud of me ka chinodzo ndazodai so andoona ndiri responsible mukwasha vanhu vaona kuti vakaraisa mwana wavo zvakanaka naitike asi panapa mudhara vanenge varipo chinhu chese chavaita chese unomhayauyaudza mama ndafamba so vanoti hazvina respect mukati wadzoka kwawaenda nosvikotarira mudhara ndounozoudza mama isusu pakurirwa kuita kura ichiziva kuti chese chatinoda kuna mudhara we go through mama peshu chandiraziza ndikukuudza ndoprotocol checheyo unobva ndamwena mudhara wavaudza iwo handiri mwana mukomanera isusu vasikana isusu tinoenda nekuna mai iwo unoenda kuna mudhara asi ndozvatengodzidziswa tichikura peshu tinopotera kuna mama mumuzudza mudhara handisaka wazoenda kawakarukwa magoni dai watanga waudza mudhara kuti ukuenda ukoko akawedze kuzoti enda unogerwa musoro manje waienda nemagodi ako just because zvese unokoti mama wakurileta magodi amuna mama iwe wakandimonyambonya ndakakumunya padai waudza mudhara kuti unotengwa dudunura musoro ya somehow uri kutaura zvinhu zvine sense rega ndione tundara asi varipo pana but varipo panzima mama ndovasipo zvo asi vapore ngutaura nandara varipo sei nichibage nenyemba mudumu zatikazvibona batikei iwo zvinonzi batikei havasi pabatikei iro ndikwane batikei Aje? Como orgulho? Muviyorenjikiraje. Ndenyi. Zvamuri kunyatsoziva kuti inini handina chimwe chinhu chandiri kunyatsombonzwa mushe imi mauya monipedza vana vakuedza kuita museya. Madi kudira kofi yenyu ngwani gasi riri mwana. Ndozvangomba kukwidira voice kutange paitwa zvimwe zvinhu kana. Imi hamudi kubatsira wani zvinhu zvenyu saka imi zvinhu zvangu munobatsirei? Kofa wamwe handikugadzirire kofi makusema. Makapedzera rini? Asika. Ngwasha wako ngarige kudaro. Adi. Ndanyara hangu kutaura paya. Ndazvoda. Munhu akamboanaka zvose. Asi pamwe pacho munhu ada kuti achitsurwa. Nokuti akuenderera.
Munango yenhasika 1 mafuta akuenderani. Akuya kwaita mhosva. 500 yamapiwa muna kuiona mutsu kutomboinzwisisa. Ndosana ndikuti munhu anake pose. Pane divi rotovava chete. Chibage chacho kachigocha pane side rinenge rakatoora richivava. Ane rimwe divi rakaora. Chitaura ikutoita sei? Adi. Unokona zvakaita musoro wake. Kuti anga akarukwa magodi. Mwana urukwa magodi, mukadzi urukwa magodi, murume urukwa magodi, otochinja kana idzo mhete. Ndezvachimanje-manje vakwasha venyu ndaamatukeya. Ndezvachimanje-manje izvi makada kutozviteedza ndimi munotopenga motokwira BP makaswera mazvimba makumba. Ndauzofarira hangu. Ndazongoti hake ndada kutomutsiura ipo pai. Kumutsiura kuti kudi? Kuti nhai mukwashanzi zvigera hakuna. Imika. Imimi zvamune mhanza muda kuti munhu wese ainge ane mhanza. Uzuva yakarukwa masauri angu akavaya kuti mukwasha yanorukwa wandochinjana kakutoita chidhrowa chemhete. Kutoti usabatidzi zvinobuda. Sei mwana ndozvaanoda kana kumba kuona baba wake vachitoona zvitori zvaiti zvakatonaka zvakaida. Uchete unongosaidhira kongwasha. Unomusaidhira chimwe. Hapana pasikuda. Ndidhonzeti. Naitipedzeretsa. Jota. Kuti ndendaisa mushonga. Kutapirisa. Zvakatonetsa. Ndidaro. Asi ndatorimwa. Asi udze mukwasha ukoti haiwa zvekuya akarukwa musoro manje tange munhu werumba manje. Kwete pamba pangu. Asi mari yake ndoida. Anogonesa chaizvo. Wadziona hembe? Ndotodzipfeka achiita kumashopu ndinotenga Jacobs zotipe mari yangu. Unozondiziva sei kuti ndakarurira? Batike. Batike. Mirako. Zvimwe zvino hazvisekesi. Unapota uchitsiura amai vako. Chiume. Gore rine ratirika nedustpan ngeke. Asi kana kupindura. Fridge ngeke. Andwe ndakavaudza kare rinhi kuti iye sei kuscrape kana kungopa someone anoida amushayi munhu anoite sei? Anoitora. Chatakazviburitsira mumba zvinhu. Like chini chindakatombochirasa but waroti vakatinochindonga. Yeah. Ayo ndimika mune muchiudza madhamu yenyu kuti aiwa izvi ndizvo chaizvizvi. Kuisu vana topinda papinga mogara vinditsura TK ava ndamaya. Saka ndinomuteerera saizvozvo motoudza kuti mudiwa. Panenge firiji iyi. Amai yako ndaneta hangu. Ndaneta. Atirambe zvedu kuti chinhu chakasimba chinodiwa but simbi yacho iyo. Inenge simbi yebody remote. Kutange sefa ichitotora mari yekumabhengi. Aiwa. Ndosaizo kuti yaiti ukaisa madrinks anooma kuti amanwe paawa anenge aoma zvekusani mabhodhoro aitsemuka. Tungoisa mabhomba mukati. Yaiti kutsvage zvangu mumbo. Ndonamora wewe. Anokutsvaga yana kushaya. Pela ndarapobuda zvangu. Ambuya vaningirikira kandangwasiya zvangu arumba kundikazogara nemurora titega mba. Murora anoshaya kakuzwa kuti uchiita maitiro api asana kuti aiwa rikandibude zvangu panefuro nemhepo. Aiwa ndizvozvo. Ndadzoka. Ndamboenda pana Tezvara. Okay. Saka time dzandadzoka manga musiku. Saka ndozombobuda futi. Ndosvika geza kachingirikaze. Ndikabuda. Saka pandodzoka ndomona murora yega mama hapo imwana kuona. Handi atozonzora havarara kuti. Aiwa ndavaona. Ndasvika zvakanaka vakanditembera nemufaro. Ndikangovasirawo 1 2 3 zvindaita sei? Ndavasirawo chana Tezvara vaona ndokuita sei? Ndikutangira. Mama ndikavasirawo zvinhu zvandakatumidzira zvandakaodha kuZambia. Chachando kachatakunikirina. Mira. Zvokuti wawasira chini izvo aizvozvo zvakakosha but wandira zvina basa. Ini chakanyanya kukosha kwandiri ndechikuti vazvitambira sei zvese zvawapa. Vafara zvisingaiti.
vakafara ende ini vanitambira zvekuti ndanyazozodayo apa ndakada the right choice kurora mufamily. Aiwa, kana vadaro nekuti unoziva kuti hatisirisu tega ndinokupa makomboro nekuti ivo vakafara nekudivi kwavo vafarira kurorwa kwemwana wani wavo zvichireva kuti kana vafara vari kusapota mwana wavo vachisapota ani nekuti azvara kugonoka ngabva agara atoziva kuti kuchagadzi atozarawo gadzi ngatozogono rute sei riri kutotevera riri kutouya ini kutokuzara kwandakatokuita kuti utori mumwe chete uri mwana komana ndaitoshira kuti kuchauya chii mwana sikani handi uri kupona. Aiwa hapanapo chakaipa but chandoda kuti uite ndofunga unoziva handisi kuti regedza kunoudza mai vako mai vako unovaziva kana wanyanya kufarisa zvokuti uchasvika pakuvaudza unongoudza kuti handa ngopfura neko sezvo ndanga ndiri kupi ikoko ndikatsvega ini ngopfura ndichivaita sei ndichivaona zvezvavaitira zvese izvi hazviite sei hazvitaurwe nekuti vachapinde guka vachiti wadiwaya nazvo apa ndazviona ndakuudza kuti zvinoita kuendesa une zvisingaite ndii ndezvipi nekuti zvinhu izvo hazviita nechi nemwoyo wako havazopopoteri manje kuti uda kuti nyadzisa kungoenda kwana tezvaro left and right. Ndosaka ndati kana wafunga kuti uruda kuvaudza handitika ingoudza kuti wanga uchipfura zvako nekupi inini ndini chazoti ndichamuudza sei kuti aya mukomana akasvika sane zvakasvika akaita sei akabata handingaudisturbe izvo ndanyazoona kuti makanyatsorelaxa wanyatsorelaxa unofunga kuti gadzira vaningi takura tiada ngoramba chikobatwa maoko kunge ndafirwa ndo zvandisingariri nai tipagwa nemukadzi wako anengaatokudedzara apo ngamba ndatomboona bora iti